Sly Media building bridges zita ndinonzi Robert Tafumani. Chamunongweda chete kana muchinge mauya pano pa Sly Media kusubscribe kuitira kuti kana muchinge maita saizvozvo patinokupai nyaya idzi munobva matumirwa notification kuti aiwa nyaya dzetsika nemagariro dzatanga excuse me. Zvimwe chetezvo nepa Facebook ndo zvamunongoita izvozvo munongoenda muno like kana kufollowa button iroro. Izvi zvinoitira kuti musarasikirwe nenyaya dzinenge dzichiitika. Chinangwa chekukupai nyaya dzakaita saidzo dzekuti imi muri Zimbabwe mupanane nemhuri mazano kuti aiwa inini ndakambenge ndisangana nedambudziko rakaita saizvozvo asi ndakazobatsirwa naningi. Izvi zvinozoitawo kuti avo vanenge vauya vachichema kana kuti kupotera kwatiri vagove nezambuko rinoita kuti upenyu hwavo nemhuri zvavo zviyanane ramangwana ravo rigova rinenge rakajeka. Takakupai nyaya yamukoma wedi vakawanda munovaziva nekuti mukoma wedi apo vakanyunyuta vachitaura kuti aiwa inini hongu ndimadzimai vaviri asi upenyu hwandiri kurarama nemudzimai wangu wekutanga hauna kunyatsotsaukana. Vakataura ivo kuti inini pamusha pangu ndiri kurarama senhapwa. Takati isusu aiwa hazvinetsi mukoma mushiri bengue matipa divi renyaya yenyu regai titsvage amai guru tigonzwawo kuti amai guru zvakataurwa namukoma wedi ichokwadi here kana kuti kunyeba. Amai guru makadi tikatista kudhonzaira kubva kubasa zvinopakatangana kuti ndivatiza kuti munhu akashatirwa ina handisi murume wenyu ke musandishatirirwe BP ndo zvainoita kana yakakukwira chete voice inobva radzivirirwa asi toda kuti timise musununguka handitika titaure kuti tione kuti ruzhinji reZimbabwe rungatibatsirisei panyaya yakaita saiyoyi. Handiti ndichu imimi tichingotanga ukama wenyu nemunhu wandiri kuti mukoma wedi wakamira sei? Murume wangu. Murume wenyu makarorana gore ripi? Takarorana 2008. 2008. Mane vana vangani? Akuti 2008. Takarorana 98. Oh 98. Handiti mane vana vangani? Tani vana 4. Mane vana 4. Mukoma wedi vachitaura vanoti ivo hongu makarorana 2004 asi pari zvino muri kugara tingangoti paseparation. Matambudziko yakabva nekupi kuti muzosvika pakugara paimba imwe chete asi makaganhurana ari marooms? Zvakatanga 2014 muna December. Mashure zvainge zvakungooneka kuti munhu akangobuda akaenda anogona kuita 2 weeks kana 3 weeks asingadzoki kumba. Zvingodaro kusvika tazosvika muna December. Tasvika muna December kudaro musi wa24 December ndobva ati handeipo muchadaro mutambira Christmas kumusha. Ndobva tatoenda tichisvika takasvika ari manheru iwa itoto tonotambira tese Christmas kumusha. Vatasvika ari manheru kudaro ndobva tatosvika ivo vakati ina handikwanisi kurara mumba ndiri kurwadziwa nemudumbu saka ndiri kurara panze. Ndopa vakarara vari mumoto isikarara zvedumba kwakaedza makuseni ndikafumachita zvataita ndofunga kuti tatova kumapasi 10 ndopa akati ndafonerwa kubasa nakutuma 10 makuseni makuseni itori zuva reChristmas. Ndopa akati ndakuenda ndopa ndatuko madongotisira mari yetransport yekuzotevera kana zvikoro zvakuvhurwa zvikanzi handinochanoita plan ndaenda. Ndopa vakabva vauya takasati tikatamba Christmas tikapedza tikati musi wa 26 27 28 29 30 31 musi wa 1 musi wa 31 pandikati ko vana vanodyei panyuye makafona ndakafona zvikanzi itai tsvagai munhu anokurairai mbudzi itai baba munini vari kuvakurairai mbudzi asi chikafu nichatumidzira mangwana. Ndobva ndati alright. Saka mangwana acho kinyuye mangwana acho akabva asvika vakabva vatumidzira mari ndobva tatonotenga hedu chikafu ndobva ndavashedza ndobva vaikwa kuturera chimbudzi mbva zvatodarika. Badati musi wa 2 musi wa 3 4 5 6 7 8 9 10 ndobva ndatofuna kuti mazuva adi aendedzana vanoda kuenda kuchikoro plus ronoda tsvagirwa nzvimbo yeform 1 tozotsvaga here zuva racho rasvika zvikanzi aiwa nzvimbo ndiri kutsvaga
ndobva zuva iro radarika. Musi wa11 pandati gandira mechitonitsa 11 pandafona futi ndikati ko mari makazoti kudini, zvanzi regai ndikutumirei mari. Saka mazuva rera kwachona musi wa10 ndipo akati endai kuwapa option munopuwa $30. Ndipo ndakabva ndaenda kuwapa option kwenu vapa option vakati handina $30. Ndipo ndakaenda wakati endai kwaPeter. Ndipo ndikaenda kwaPeter ndikati Peter ndiri kukumbirawo $30 ndoda kuenda nemwana wechikoro. Zvikanzi mari ndinayo but kuti ndikupei i50 yakabatana nekuti ndinoda kutoendawo kuHarare mangwana. Saka imimi endai munogadzira. Toya tosangana pamashops. Ndipo ndakadzokera umwe pandanogadzira. Ndipo ndangomukawo ndakananga pamashopu. Ndipo ndasangana naye Peter ndatokwira basi. Ndobva tatosvika kuMbari. Ivo ndo vakatondifonera makupi ndikati ndakuMbari. Zvanzi kana mamutown mufona. Ndobva ndati alright. Saka takabva taona kombi yemunhu wekuziva. Ndobva tatakura kuti tisvitsa mutown. Tatosvika mutown muya. Ndobva ndatofona. Ndenda mutown asi ndinani ndina Peter aroda mari yake. Ndobva zvanzi alright. Ndobva ndatovafonera. Ndobva ndasangana nawo parengi mutown imomo panokwirirwa mabhazi anoenda kuNikiriki. Kunonzi Dombosha. Ndobva ndakasangana nawo. Ndobva vakasangana Peter ndobva vatondipa mari. Vatoti mari yekombi kuti muende kumba. Mari yeschool fees yemwana yekuchikoro. Vatati mungandipire kuno here ko hamusi kuuya kumba here. Maigara kupi baba? Taigara kutogara panapa. Zvikanzi ndiri kuuya pamwe ndinononoka. Ndobva ndati alright ndobva ndatongotambira ndobva ndatouya. Saka takatosvika kuno kumba ndobva ndatorara. Saka mangwana achona ndopa wakazotofona nzvimbo ndakaona kuti isiyati endai nemwana ikoko munodini munobhadhara. Ndobva ndakabva ndaenda ndakangomuka makuseni ndichienda nemwana kwaunobhadhara Maria. Maria iyi yakabva yashota pakabva pashota mari yejuice neheti. Ndati Maria yamandipa yakashota. Zvanzi inogoshota sei? Ndikati andozviripo taurai nani naye kana kutaura nayewo varidzi vechikoro. Saka ndakufona futi kechitu foni yanga yaikurenga isingadini singadayirwi. Ndo patakadzoka kuno kumba. Tichisvika kuno kumba manheru avo ndopa baba ndopa wakapa baba munin'inawo mari ataigara naye $20. Ndopa ndakapa mwana ndobva aenda unopesa unobhadhira mari yandobva apiwa zvinhu zvake zvechikoro. Ndopa takagara chingoti munhu achaita sei? Munhu achauya. Tichifona. Pamwe pacho vaimbodayira, pamwe pacho inongoringa haidayirwi. Dzamara foni ichaita sei? Haichatodairwi zvachose. Ndobva tatongoti ndatoona kuti hapasisina kuita sei yekutamba ndoyatovapo. Zvakutotaura kuti ini ndindatova baba, ndindatova mai. Ndakutodini? Ndoitofanirwa kutomira. Saka ndandina baba munini wandaigara nawo. Wanga wakasiya rori. Saka baba munini vaipota vachienda. Vachiti vakanzwa zvemapati time kuda kutakurwa majecha, kuda kutakurwa mvura, kuda kuita sei tichibatsirana. Vaienda ikoko unotakura. Vatagara kusvika temu rapera. Mwana apedza temu yechitu ndopa vakabva vauya ivo vachibva vatora rori riya vachibva vaenda naro. Vatasati tisina chinhu. Noti kombi nemakombi wanga vatongogara vangoenda nawo kudhara. Ngasadzoki kuno kumba. Ndobva tatongogara. Ndobva ndakutongoti hapasina. Saka ndatomubatsirwawo nevamwe vemuraini vachindibatsira. Ndopa ndakazotogara kuti mari yandiri kupuwa nevanhu zviri nani pa$10 yandapiwa ndihoteri huku nditengese machicken cards. Ndopa ndakatanga kuoda kutanga kutengesa machicken cards. Kuoda mafirisiti nditengesa mafirisiti. Asi mwana achinoenda kupi? Kuchikoro. Vanga vari vaenda kuchikoro Shailini naRona. Uyu Shailini akasiwa ari grade 5. Rona akatosiwa ari form 1. Vatatogara chitoenderera. Saka ipapo ndakutongobva tatongozvipira kuti hakusina mumwe munhu wandichadini wandichatarisira. Ini ndakutongozvimirira ndega. Vatatogara gore ratopera.
ndo pakazoya titeerwa iti mama vati rona ngauye kuno adzidze kwandi. Ndobva ndati zvikanzi kana uchida vesina chainga tese ngavauye. Shai ndobva ita sei? Shai ndakati ina ndichazouya. Rona ndobva abvuma ndobva aenda. Ndobva anodzidza form 2 koko kuRichvara advance form 2 uyanga grade 6 achibva adzidza. Saka cheme chitu amino zvazvaungoitika paari iye Rona wacho akungotanga kungorwara akauya kunoku aita nyama dzangu hadzikuita zvakanaka. Ndopa ndakazoenda naye kuchechi. Saka Mashure uku paakapedza kunyora grade 7 baba vakamutora vakaenda naye kuShangani mine kune umwe mukadzi avaidanana naye. Saka indaisaziva kuti mukadzi uyu aidanana naye. Saka ndopa akanga akuda kujoiniswa zvechisatanism. Saka inda ndisingazvizivi. Saka pandakazoenda kuchechi naye ndibva ndanotsanangurirwa izvozvo. Saka pakazodzokera kuti anope third term yekupedzisira. Ndangoti enda unope third term tozoona kuti ita sei pamberi. Ndopa akabva unope term yeform 2. Apedza kudaro holiday. Saka muningi wangu ndakamutsanangurira dambudziko iroro achibva ati madii kudi kumutora. Mwana ada kugadziriswa nguva ichipo nekuti zvikazokomba zvinonetsa. Ndopa akauya holiday yaDecember ibva taenda naye kuchechi. Iye anga akapuwa chimwe chiyetiso nebhuku rechichawa but iye anga kutozvigona zvese kutozviverenga zvese nekuzviimba kutozvigona. Ndopa takazomubvunza achibva azviburitsa zvinhu zviya but ini anga asina kumbonditaurira. Zvikanzi izvoni aida kujoiniswa chisatanism. Ndobva ndati asi vanga vakatowirira nani nababa vacho. Iyo mukadzi yeye nababa vacho vanga vakatowirirana vaida kuti zviri kuita mari. Ndobva ndati hazvina kuipa ndobva tangoshinga iduta sei kuti abatsirwe. Saka agogo aigara ndakazongoti Rona hachadini hachadzokiko anombovaudza kuti ndo zviripo. Ndobva ndati Rona hachakwanisi kudzoka ikoko achazouya asi akuenda kupi kunogara nambuya vake kwaMudanda. Anombochinja asi kana azoneta achadzoka kupi achadzoka ikoko. Ndopa akabva aenda kunoita form 3 neform 5 azodini form 3 aikoko futi achibva atanga futi kudini kurwara. Saka paakatanga kurwara ndobva ndati endai naye kupi kuchechi. Saka pakaenda kuchechi paya akabva azosangana nemunhu akakwanisa kupedza dambudziko riya resatanism. Saka pangoti ndiri kuimbira kuti zvinhu zvacho zviite sei zviuye kuno. Ndobva ndazviendesa bhuku riya nechiyeti chiya zvibva zvanokandwa murwesi zvibva zvaverera zvibva zvaenda nemvura. Saka kubva ipapo kusvikira nanhasi asina problem. Saka kubva ipapo ivo vakabva varwadziwa kuti sei zvakazoitika. Saka takagara kubva yanga 26 panga form 2 yanga 26 2017 2018 ndopa vakauya ndopa vakauya vakangosvika vakangopinda pageti. Ndobva vapinda mukicheni ndobva vamira. Ndati makadiko andiri pedu makadiko. Ndobva vatenderera ndobva andina chandakataura navo. Ndobva vabuda ndobva vaenda. Ndakatofunga pamwe munhu aenda kumashopusi achadzoka. Ndobva vaenda. Chimangwana chacho ndobva vafuti vadzoka ndobva vati kwawakagara kwakakwana. Ndakuda kuti uchibva pano. Ndobva ndati nemhaka yei zvando zvandinototaura. Ndobva vapinda mumba ndobva vatanga kubudisa zvinhu panze. Zvanzi nyangu ukadaenda kuruwa, nyangu ukadaenda kugoromonzi, nyangu ukadaenda kuHQ ndatobvako kwese vanhu vese ndavapa mari. Ndikati hazvina kuipa. Saka ini ndakatobva ndatopanika.
andina kwandakaenda ndakamufunga ndakagara zuva rekutanga zuva rechitu zuva rechi3 magara panze zviri panze rechi4 ndobva ndakatonzi nomwe baba vanogara pamira vati munodi endai kupolisi hapana kwavakamboenda munochichidzirwa kuna polisi inotuma munhu kuita zvakadai ndopa ndakabva ndaenda kuruwa panze apa maitogara nevanhu ndobva ndatoenda kuruwa ndobva ndanopa ripoti vanchibva ndaenda mapurisa ekuruwa ndobva tasvika panapa ndobva tasvika ivo vasipo ndobva mapurisa atipinzai zvinhumba ndobva tapinza zvinhumba paakauya ndobvaona zvinhu zvamba zvikanzi ndianapinza ndobva ndaburisa tsamba yandandapuwa kupolisi haana kuiverenga asi akwanisa kuti akangogamuchira ndobva ibvarura ndobva arasha zvikanzi handiudzi zvekuitwa pamba pangu handitongo chii chinonzi mupurisa mandati alright hazvina kuipa ndobva atanga futi kudini kubudisa indobva ndadzokera futi kuruwa ndichibva ndasvika nemapurisa achibva asvikirwa asipo atobuda atodini aenda isu ndobva takusara futi kwaudzosera zvinhu mumba kwozoti rimwe zuva rakazouya ndobva akasvika kwakutora hembe dzake ndobva atora mubhedha ndobva aenda nao ndobva anotengesera vakomana vanogara apo vakomana vaigara apo vairoja kudhuze nepachechi pamugodhi apo ndobva vatengesera saka panga akudzoka ndopakabva asangana nepolisi achibva abatwa achibva asungwa ndobva sei vataenda kuruwa ndobva mangwana chibva tataenda kukoti nyaya ichibva yatongwa zvikanzi ufanira kuburisa zvinhu panze ndobva zvatodii tichingobva kukoti achibva aenda kwaakaenda isibva tatodzoka kupi kumba 2019 takatoka 2019 2020 achibva azodzoka futi achibva atora dhori panedu apa achibva atora dhori ya achibva aenda kunoritengesa sandinambobvunza nokonyarara vaenda kunotengesa dhori ya ndobva akadzoka ndobva pakabva atoenda aenda ndobva saka tatane maloja aenda kudaro ndobva kumusha kwakaitikana ndobva ndaenda kumusha iye akasara kumusha kwangu kwandakaberekwa ndobva asara kwakusvika papaina rona nawechineni nawilasi ndobva asvika indandisipo ndobva kunonoka ndoda mari yerendi mwedzi wapera ndakutengera vana chikafu amairona vakasiya vasinotengera vana chikafu ndobva apiwa mariya ava vaive ndobva vakumba papa ne3 ndobva atora mari yemaloja a3 vana vaya hapana kana sendi ravakavapa akabvarwa pasi kwakuenda nemariya indichitosvika ndakutoti una wakapiwa mari here zvikanzi handina kupuwa pandatobvunza zvikanzi mari yakatorwa nabarona laki ndanditoriwo ne$30 enda ndakasungirira pasaiti ndobva tatongoti hazvina chero mazuva aendedzana ndakuda kuti kunotambira kubasa ndobva tangoshandisa $30 yandandinayo ndobva tatogara ndo pavakabva vadzoka futi muna December mvura inge kutanga kuda kutonaya pavakadzoka futi kwautanga futi kuburisa futi zvinhu ipapo ndandiri kubasa rona ndopakandifonera mama dhedhi vauya asi vari kudini vari kuburisa zvinhu panze tikati kuburisa futi zvinhu panze vakanzwa sakwese zvikanzi andozvitoripo ndozvavari kutoita saka ndakashanda zvangu ndikasara ndopedza basa kuzosvika kumba zvichwa zvinhu zvitori pai zviri panze ivo vatoya nemumwe mukadzi watodini wavatoya naye watopinza zvinhu pai watopinza zvinhu zvavo imomo ndobva ndaenda kupolisi zvinhu zvitongori apani zvimwe zviri apa zvimwe zvavo zviri kunze kwegedhi ndobva ndaenda kupolisi mba ndanoripota ndobva ndatofurwa dhoketi mapurisa achibva auya achibva vamutora achibva aenda kupolisi achibva tazoenda kukoti mangwana acho kukoti kuya achibva zvanzi iwo haufaniri kuburisa zvinhu zvemukadzi uyu mukadzi uyu hapana kwaanoenda nyangwe wakauya nemukadzi uchiti uyu handichamudi iwo wakambe uri kupi nguva dzese idzi
dzorusvika uchishungurudza munhu. Svika ndakanga ndichirwara, wamba chinda ndiri kubasa. Asi nguva yese pandaimufonera, nditomufona anga asingadai foni. Ndichitonzwa nevanhu vaiti ari kwakati, ari kugara kubulawayo, asi ari kugara Kwekwe. Kwakazopedzisira kugara achizobva iko kwachiuya kunoku. Apedzisira kugara kuMbare achinzi ari kugara nomumwe mukadzi wari kugara naye. Amendi uyu mukadzi wakazoya naye achinzi akangosanganawo naye pai mutaundi, ndipo vakangobva vatongotorana vachibva vatodini vatouya. Saka ava vachibva vati endea munodini, mukadzi uyu hafanirwi kubva ipapo nekuti ndiye akaita sei, ndiye wakavaka naye. Zvikanzi ndawavaka naye asi ndakavaka ndega. Zvikanzi hakuna munhu anovaimba ari ega, hazviiti, hakuna zvakadaro. Ndobva tadzoka kuno kumba, ndobva tatogara. Atakatogara 2021 ndobva atanga futi. Zvaingotaura kunguva ndobva atanga futi kundishungurudza, kutanga kundirova, achindisaidzira achita sei. Ndobva ndadzokera futi kurova, pandanoripota. Ndanotaura kudaro ndobva taenda futi kukoti. Zvikanzi hamufaniri kudaro baba, mukaramba muchidzokera. Ndopatikaenda kudzokera kotika tichibva tanotomwa ibva tadzoka. Tadzoka kudaro ndofunga takangogara 3 months. Achibva atanga kukiya mugodhi kwaukiya gate. Unoda kuona kuti unoenda sei kubasa kwacho, unobuda nepai ende uchanoshanda sei. Ndobva akiya mugodhi kwaukiya gate. Saka inini makuseni ndaijamba chirawo ndoenda kubasa. Ndodzoka. Pandodzoka paya gate asi mugodhi unenge wakakiwa. Ndopandakadzokera futi kuvi mapurisa. Ndopandanoripota futi. Achibva aya futi kwaudini, kwautorwa. Atorwa kudaro ndobva tanotonga futi zvokuzikanzi ende munogara zvakadini zvakanaka. Aiko pano angakutonyepedzera kuti tisatsitsi toita munhu ari right but azodzoka kuno kumanje anenge asanduka kuti ashumba chaicho. Ndobva tatogara tagara. Ndopa akazodedza umwe mwana wapamukuru wedu anoitwa anonzi Ndiosa. Achibva auya kudaro naiwo mukadzi wacho naiye murume naiwo baba arona vacho. Urona atoenda nororwa. Shelina ari kuchikoro. Wishimina vilasiya tungoti vari vadiki. Ini ndinda ndiri mukuru. So ini ndandingori 1. Ivo vari 3 vakakomberana inini. Aiti kana asvika mani vaitanga kuimba nziyo dzavo dzemashavi. Vachiimba. Kutanga kupopota. Ivo nemusikana uya vaibva vatanga kupinda mumba mukicheni vatobikira. Kutanga kupopota, vachindituka, vachindishauta. Vachitaura zvavanonzwa kuda. Vandati ndosvika kupi ndichidai. Regai futi ndidzokere kupi? Kupolisi. Ndobva ndadzokera kupolisi. Ndobva ndanovhurisa dhoketi. Ndavhurisa dhoketi kudaro mapurisa akanonoka kuuya. Vakasvikana matarisa tofunga toangakanangana maona akaborwa. Vaibora nemuchimuti kudai vachibora vhura dho vhura kukwetsenura mahendosi vhura kusvika dho rinogujunuka torotopeuka wotopinda wobwaya kuti wodira doro wodira zvaunzwa kudira wodira mhiripiri indosara ichitsvaira. Ndati ndobva ndadzokera futi kuruwa kuya ndobva ndanotaura. Ndopakazoya mupurisa umwe musirisandi. Ndobva vakabva vaonekwa vari panapa. Ndobva vatorwa ndobva vaita sei. Ndobva vaenda. Ndobva avanosara variko. Ava ndobva vadzoka. Tichibva taenda uyu musikana achibva anzi haafaniri kugara pano. Ende uye haafaniri kutonga pano nekuti iye ana baba vake namai vake. Kana baba vake vakafa vasina mugadzirira pekugara. Saka haafaniri kushungurudza amai ava kana kuvanetsa. Ngaenda kunetsa amai vake. Ndopakanzi ngaabve pano. Ndopakabva aita sei. Pakabva abva. Achibva aenda.
vakataka avachibvanzi imi zvamuri kuita izvi ndopakanzi imi zvamuri kuita izvi amufani kudini amufani kuramba muchizviita ndopavakabva vatosara variko ndopavakabva vaiswa pavakabva vaenda kuremind vaenda kuremind ndopavakazi vabva kuremind ndopakanzi ngavashande chinonzi yekushanda pachikoro community service kwe3 months ndopavakashanda ipapo vachingobva ikoko vatoita kunge fanika vatowedzerwa futi chimuto avo apa vatanga futi kunetsa saina antu vambozorora kuramba kurega unda kumapurisa ndinongona vachienda kumapurisa ndopavakazo vatakarega futi chibva tadzokera kuchikoti ndopandakanzitora protection order ndopandakazitora protection order pandatora protection ndopakamboti si kwakuzoti musuna ndakarima chibage nemuriwo neminanga vakabva vazvidzura zvese kudzura vachibva vatora firiji yanga iri mumba vachibva vabuda ndofaka pakana maona magirasi akapwanyika ari parodi vachibva vatora firiji yako akuipwanyira pasi kudambura madhoo vandati handina kutombovabvunza ndobva ndakangokwanisa kungotora piki chete ndobva ndatoita se piki iri yanibva ndaitsveta ndobva ndato vamwe vakati ko muri kuzviitirei vanhu vese kuti ko chii saka iwe unokonerwa nemaseva ndika ndinotoipwanya nokuti ndindakaitenga firiji ndotoiparadza ndotoipwanya haisi yake ndeyangu mwana vakati aiwa zvinzaro nyangwe dai muri makaitenga simakaitenga muchiti murutengera chii zvafanira kuti ukatengera munhu hembe ungazienda here unoitora uchiti ndeyako ndowakaitenga inenge yatova yake plus inenge yatova mhosva yamuritoita sei yamuri kuita andabva ndaenda unoripota kupi mumapurisa ndinoripota mumapurisa kudaro izvo zvinobva taenda kukoti kudaro nemukoti wacho futi vanga vakutokiya kuti taimudza ndaimukaenda ingwana mukoti wakakiwa ndotongozvigedze negeti racho futi zvina kutongorikiya ndotongojamba futi jirawo ndichitoita sei ndichitongoenda kubasa saka emeyo ndekuti inini tadzi kuenda kubasa but ndinongoita sei ndotongojamba jirawo racho ndichitoita sei ndichitongoenda vatoziva kuti ndaenda ndokwanisira vachikinura chigedhi saka kiye pamugodi vakanzi musakiye but gedhi ndoravari kuramba vachiita sei vachikiya wese isu hatina makiya vakatora makiya acho ese pagedhi ndovanawo uyu mumwe mudzimai wavo vanaye vanaye munombotaudzana here samai guru namai hatitombotaudzani chikonzero handitombozivi because mazuva ekutanga vachitanga kuuya ndaitomboamoresa mamukasei utamukeri mangukowo kunyange vana vaivamorosa asi pakuzopedzisira mukadzi achaibva akazopedzisira akuti ilasi akavati mamukasei obva anoudza murume wacho kuti ndarota wilasi achindidzipa achindiwira kuwe panga aida kundiuraya ndarota puraida aida kamwana kai kadika ndandinako ndo kamwana karona ndarota aida kundidzipa aida kundiuraya pauzosvika utoti shaili musandimurese zvako ndoparakangopeisira kuti ase kurega kuamuresa kunyange ivo baba rona vacho vakatomureswa navilati kunzi mamukasi yavo havadairi unomba ngoti kunyange vechimene akati mamukasi ebaba haadairi anoramba ngoti saka kureva kuti imimi samai hapana pamakagara dari nevana venyu mukati baba venyu kana mai nenyu vakataura nemi musataure navo handina ini ndakangotovaudza kuti kunyange dai vakaramba kumura nekuti masekutanga ndaitaudza kuti ndibaba venyu hazvibvi akachinja nyange dai zvikadi nyange zvikadi asi ndiani ndibaba venyu nyange rikava benzi asi ndiani ndibaba venyu munongoamoresa asi vana vakaita sezvizvo vakaramba vachingoita sei vachingoamorosa havadairi kusvika vaneta kunyange rona akatosvika achibva kwari kutobva izvezvi akasvika anotovamorosa asi havadairi vanoramba vakanyara izvezvi mune vana vangana vari kuenda kuchikoro izvezvi ndine 2 grade and form 1 vari kumapuraimary vese vari kumapuraimary ivo vachitaura vanoti hanzi vana mako avaramidza kuenda kuchikoro
handina kuvarambidza kuenda kuchikoro. Handina. Umwe wacho akatorwa nababa muindo wako ari kumuendesa. Umwe wacho ndiye ari panapa. Ari kuenda kuchikoro? Izvezvo asi kuenda. Chikonzero? Mari. Asi January ari kuenda. Vose zvinhu zvangu zvese zvabalanza. Kutoregera kuenda kuchikoro kwemwana, kushaya school fees kwenyu, uyewo kushaya support kubva kuna baba vemwana. Asi pandakanyanya kutoti ndidzikire ivo ndo vakatonidzosera mumashure. Nenhau yemari yavakatora ndiyo yandanga ndakatarisira kuti ndiyo ichaita sei ichandibatsira. Saka ivo vakabva vatora mari iya yese vachibva vaenda kwavakaenda nayo. Ndasara ndiri pasero. Uyu wacho mukomana wacho mudiki ndichibva ndasangana neproblem yekuti akabva azodzoka futi akarwara. Kuchipatara kwaidiwa mari. Chibva ndatodini ndamuratidza asi dzimwe madhai ndaitobatsirwa futi nevanhu. Saka yasi izvozvi ndinovimba kuti January anodini zvake. And changu problem yatongosara naende ngoti chete arunguti apo neapo anenge achibuda mututu. Anditi. Because iyo vanoti imimi ndimuri kuti vana vasaende kuchikoro nekuti mune background kana kuti muri munamati wekwaJohani Marangi church isingakurudziri kuti vana vaende kuchikoro. Andina mati church yekwaJohani Marangi. Ndinoona mati inonzi izvo muchinjikwa waJesu. Ndo church yandinoenda. Inonzi muchinjikwa waJesu. Ndo yandinoona mati. Haikurudziri vana kusaenda kuchikoro ende vanhu ndo vakatonibatsira futi kuendesa mwana iye kuchipatara nekunomurapisa zvese. Dzamara apore. ECDA yakaenda, ECDB yakaenda. But panga uda kutanga grade 1 ndo pakatanga kusangana neproblem. And pama ECDA B ndimakamendesa muchimbadira school fees. Baba vari musango. Zvese ndindakamira zvese nekugraduate zvese nemari yegraduation, mari yekutenga masutu, mari yekutenga boots ndindakatenga. Hapana chavo chavakabvisa. Ndangoti vana vakangobhadharira chete Shairino wakamubhadharira kubva grade 1 kusvika grade 5. Rona wakambhadharira kubva grade 1 kusvika form 1 term yekutanga. Kumwe kwese uko hapana chavakaita kusvikira nhasi. Tiri panyaya yevana zvakare. Ndiri kuona ivo vachitaura vanoti pane musikana kana ndiwandaona ndiye anonzi anenge akazvitakura. Anonzi ani? Anonzi Shailini. Ndiye Shailini. Vari kuti ivo inini sababa ndiri kungoona mwana dumbu richikura. Hapana kana pandiri kumboudzwa kunzi mwana uyu zvakafamba sei uye murume wacho ari kupi uye zvakare sei mwana ari kuchengetwa naamai vacho ko ari kudii kuenda kuna baba vacho. Ipapo ndiri pandoti dai ari munhu anoningirikira andi munhu ane rudo nevana vake anotora mwana wake omubvunza otaura naye oti chii chikonzero asi vavana nguva asi vanotopopota vachichedzera kuti nyika yese yezvinzwa. Vachipopota ameno kuti uchaita sei nevana ivava. Havazi vangu ndakatoita mistake yekutovatoresa mabhethi. Dai ndakaziva ndisina kutovatoresa mabhethi pamwe wakatoita vekuhura vana ivavava. Ndisipo ndikati isai ngogara tese. Ndozohura papicha tiri kugara tese. Ende futi kutoti nditoita nhumbi yekutanga yeruna. Taitotanga tatofamba kuti fenu. Ndakatogara ndafunga dzinenge 2 years tandaita nhumbu. Ibva ndazobata nhumbu yaruna. Uyu panarona kwachona uyu wacho vakatosiyana ne3 years. Kubata kwacho yaitonesa idaisobata. Shailini wacho na Wishmin patori ne6 years sandaita nhumbu yaWishmin. Vandazoita Wishmin. Asi pana Wishmin na uyu ndo pavangosiyana ne2 years. Saka alright, imi pane dambudziko muri kusangana naro pana Shailini kuti asaende kumurume wake. Nyaya yacho yakafamba sei? Pana Shailini kuti asaende kumurume wake. Nauya iripo ndekuti murume waShailini akaningirikira zvese zviripo but iye akati uku wacho semazuva aendedzana. Inini kuti handizoti ndinoenda kubasa ndichiningirikira ndichipangudzi mumwe handidzoki saka anenge achida munhu anozomuita sei anomutarisa kana kuti anozoti akarwara anokurumidza kumhanya nekupi kuchipatara.
ndobva ndati haisi problem kana mazuva achaendedzana anombuya ke usanodini usana kugara pano. Ndinotaurawo nemaneighbor angu kuti kana asangane chanosangana nacho munokwanisa kuita sei kumutarisa kana kumubatsira kana kumhanya naye kuchipatara. Uyu musikana akatenda zvake kumurume wake vakutogarisana nemurume wake vanotodana nemurume wake kungoti pamuviri ndopati kura ndosaka akati amai ndibatsirei. Handiti iye semukwasha makambomuti here ita zvinoitwa kuti usangane nababa vemwana ende kana akazviedza akagamuchirwa? Ipapa handidi kunyepa nekuti kuti nditi ita usangana ivo vacho havatauriki navo nekuti ivo vacho vanototaura kuti handitori nebasa nepfuma handitomborana kana basa nepfuma yake ndabasa nepfuma yaShaidini hana basa nepfuma yaRona. Iwe ndoone nhamo ndoone dambudziko puhwa mari iyoyo udye usatombondipe mari yacho mari yababa vacho ipawishman awilasi vadye. Saka uyu mukuru wacho akatombondibvunza achiti mama murume wangu anoda kudini kubvisa. Ndoita sei? Ndikati hapana zvandingakwanisa kuita, hapana zvandokwanisa kuita. Havatauriki navo, havatombotauriki navo kana kuti nditaure navo havatauriki navo. Asi munhu andakatokwanisa kutombotaura naye chitoda kutonzwa kuti zvikanzi munin'ina ndikamubvunza toita sei zvikanzi isu hapana zvatingagona kuita munhu wacho haatauriki naye ende hadziuriki isusu kuti tinhingirikire titungamirire padare ivo baba vacho vari vapenyu hazviiti. Asi dai kuri kunzi vanonzi vakafa kana kuti havapo taikwanisa kudini kumiramira. Manje baba vacho varipo ende ndovarisungira vana chii votosungira vana kudei. Saka hapana zvatingakwanisa kuita tichatongoona ivo pavanenge vakutoita sei pavanenge vakutaurika kwacho navo. Utombosei vanhu ndichitaura navo vanoti ivo vanenge dambudziko ravari kusangana naro kuRuwa Town Council rinoenderana nemaretsi epanapa. Vari kuti vari kubhadhariswa chikwereti ende imba yada kusvika pakuda kutorwa. Ndipamusaka pekuti pari kunzi pachikwereti chaminacho pamba panapa paisenzeswa sebusiness premises kureva kuti maretsi amunenge makubhadhara anenge akati kwirirei. Asi vadaro imimi panapa makambosangana nenyaya yacho here kuti panapa it's a business premise? Kuita business rekutengesa aiwa havana ivo ndakavabvunza kuti makabvunza here kucancel kuti business raitwa pamba nderei. Vanoti vari kungonzi aiwa kumba kwenyu kwaingoitwa yanga ya business premise asi kuti vataure kuti chii chaiitika vari kuti handisi kuudzwa. Ipapo hapo bhozi inini Mashura mundaimbobhadhara but zvazvakundiremera semuna ndakawandirwa nezvinhu zvazvakundiremera nasikachakwanisi kuti ndanda kubhadhirawo apo neapo ndibhadhira apo neapo dzimwe kwandobhadhira dzimwe kwandorega asi pandakazotonyatsa kutoregeresa chaicho kutobhadhira ndepa vakatouya pandakabva ndatongoregedza kuita sei kubhadhara nekuti baba vanga vauyaka ndopandakabva ndatongoregedza. Vachitaurevo baba vanoti imimi zvakare munofurirwa neshamwari dzenyu hameno mamugere mumwe hanzika dzikauya dzichipinda panapa unomirawo? Handifurirwi neshamwari asi kuti zvakafanana sekuti ini ndiri panapa kana kuti imi pamunogara hamutadzi kutaura nechi nevavakidzani kuitira mangwana unowirwa nedambudziko unoda nokubatsira hautadzi kuwirirana navo. Zvakafanana izvo zvipo waindikira mugodhi ndinotochera mvura kunext door apa izvo zvapasina but ndotochera pamberi pane makomba rapo asi mugodhi uripo mugodhi uripo asi ndotoni izvo mvura ichekuma ndotonochera uko ndokwandotorichera asi vantu mugodhi uyu ndowakaucheresawo but pavakaenda pane nguva yawakaoma kutopera mvura chaiyo chibva ndatsvaga vanhu chibva ndataura nevanhu saka vanhu vakati sezvo kuti hatingakuomesere kuti tipei mari yakati imimi ndimi chatipa mari yamunokwanisa nekuti
tikuchaije imari hapana kwamunoita sei kwamunoiwana. Saka ndobva ndatongoti ini mari ndokwanisa $10 panachirega tingochera kusvika tabata mvura ndokumotipa $10 yacho ndobva vachera vachibva vabata mvura vachibva tinoda kuwedzerwa kuti uri kudirikira uda kuwedzerwa ringirikiri ring tsvagai zvidhina ndobva ndati mari yacho ndoiwana kupi ndobva ndataura namadza ave apa pane zvidhina zvavo zvakasara ndobva vepanext pachapo ndobva vakati uyai mutore zvidhina izvi ndobva ndakaenda kunotora zvidhina zvazvo zvasara pakuvakisa jirawo ravo ndobva ndakavauya nazvo ndobva ndakatozvitakura nebhara kwazvichetapo ndobva varume ndobva ndatenga bhegi resemende ndobva vatovaka vakirira ringi yachona yechi2 ndobva zvatopera kubva ipapo aunosombopera mvura. Saka ivo manje handi unomboda umbokilinwa saka ivo vakangobvisa madhaka mukadzi wachachigashira wachirasa kunze zvikanzi iwo hauchacheri mugodhi hauchacheri mvura apa nekuti mukadzi wangu ndiye akachera mugodhi uyu asi mugodhi akaona uripo utori nemvura yawo yawatongoinayo asi kuti mukadzi yeye ndiye akachera mugodhi. Ukama hwenyu imimi vanzvadzi nehama dzemurume wenyu hwakamira sei? Pakufambidzana nepakutsaudzana apa hama dzemurume ndotaura nadzo ndotowira kana izvo vanondofuna kuti uyai kumusha asi kuti ini ndinavo ndinoti asi ndinokundikana namo uye kushayiwa mari yebhasi panchati ndoti $10 spend $20 ndona mari yacho yakandiwandira asi ivo vanonditi uyai nekuti isusu hatina chatakatadzirana nemi hatina kutukana hatina kuita sei kundifonera ndondifonera ichitotaura tese pafoni. Wemurume wenyu nehama dzenyu wakamira sei? Wemurume nehama ndokutaura chii umama chibvunza apa ndabvunza kwemakarorwa ndakubvunza iwe murume wenyu nehama dzenyu ana baba wenyu ana hanzvadzi yenyu ana tete nemurume wenyu vanombotaudzana havataudzani ende atombodikana kana akatosvika kana munini wangu akatosvika panapa atongopinda pagedhi apa aita atopinda umbomo atongopinda ipapo vanotora buto totanga kutomwaya pagedhi ipapo votevera futi mashure voisa padho votevera futi mashure voisa papaseji atotopinda napo vanobva vatoti atouya nemushonga ada kundiuraya asi hapana chanenge ainacho anenge atongoya kutongodi yake kuzondiona nekuonawo vana zvichida handisisi zvangu kana muprofita kana n'anga kana kuti ndikunange uroi zvichida pane kwaari kufamba kao panze mukadzi wako nehama dzake vada kukupfudza nekuti vachitaura vanongoti takamborwara zvekuti ndofunga zvakabva kune mukadzi wangu mukuru. Zvekurwara hangu ine handizvozvizivi because ininika pavakabva panapa vakatobva ini ndisipo ndanga ndiri kusekutaura kwandamboita pakutanga paya kuti vakabva ndiri kupi vakatoya kunokuriri zuva reChristmas vakasvika panapa vakatowana vakomana vari panext door pamadhapa vakatoendapo vakatonotandara hanzi zvekumapasi 12 ndopo vakati ndichamboenda kutoilet vanhu vakatoti munaenda kutoilet pakazoti past 1 vanhu vakati kuchiri kutoilet barinowanikwa toenda unorara kwakwai kwatarisa kunoku kwakuona mugareji hamuna kana mota mumba hamuna munhu munatoita sei arova pasi kubva ipapo havana kuzodzira tsoka ivo ichikusvika panapa ndopa kubva kungoendera true havana kuzodzoka futi panapa. 2014 tichidzokera kumashure ndinoudza kuti pa2014 ndopakatanga matambudziko kumashure uku mairarama sei nemurume? Kumashure tisati tasvika kumashure uku tairarama zvakanaka pasina kana dambudziko kana kutombodzana kana kunetsana kana kuti sei taitonyatsowirirana zvakanaka tinyatsoita zvinhu zvedu zvakanaka mashure imomo asi tisati tasvika futi ndisati ndaita nhumbi yauyu yemukomana wekupedzisira ndofunga ndandine nhumbi yemukomana wechinamba 3 ndopakamboda kuita futi rimwe dambudziko
pane mushamwari yavaiwirirana nayo, but shamwari iyo yakanga ichivafurira siri izvo. Saka ndobva ndatovaudza kuti baba Rona, shamwari iyi kai inenge ichakufurira zvisiri izvo. Akati kana. Saka pane pakarwara uyu musikana uyu oma muchataura zvairimo. Akarwara zvokurwara zvezvi. Chibva tafamba naye, asi akazonoponera kwaMutare. Ndokwakazonoponera. Asi munhu akamubatsira wacho aitobvawo kuMozambique. Chibva tatodzoka. Saka murume waiti akauya naye kunoku kuti atiri kugara kuGlenview. Ndobva atotaura akati nekufamba kwenguva mai Rona ada kuti mundibate mashoko angu. Iye ari apa indiri apa. Zvikanzi ndoda kutaura baba Rona ndazoona vafurirwa neshamwari yavo iyi. Tikati kufurirwa kuita sei? Zvikanzi kuromba chaiko. Ndikati indobva ndatoti handina kuzvigamuchira panguva iyoyo. Tikati munhu angafurirwe kuromba, iye munhu anozvishandira achizviitira mari dzake angazobvuma kuita zvakadaro. Ndobva ndoti handiiti izvozvo, ndomboiti izvozvo. Saka shamwari iye yakaramba ichitiita sei ichingouya, asi tata kutopedza kutovaka futi kunoku. Yakaramba ichiuya, but rimwe day yakasvika ivo vasipo. Ndobva vati ndanga ndauya nemushonga uyu, ndanga ndichida kuti muzondipirawo murume wenyu. Ndikati ina handibati. Ndobva ndaramba. Ndikati ipai vamwe kana kupa munin'ina wavo kana ani. Ndobva vatokwira, ndobva vasangana navanhu kuti. Zvikanzi ndinokumbira kuti ndikupe mushonga undipirawo mukoma. Zvikanzi uye ndobva vatase vati ina handibati. Ndobva varamba. Ndobva vakadzokera nawo. Hatizozivi kwavakasangana pawakazopiwa pacho. Chibva tatogara, chibva tazouya kunoku. Takabvawo ku2011 tichiuya kunoku. Ndobva takagara. Saka aitongouya ndingoti pamwedzi pega pega aiuya murume achiuya. Saka ina handinozotombozvirangariro zvakataurwa nababa wekuti tazorota ndaona murume wenyadi apuwa kuti arombe, asi ndazoona matoparadzana. Imi makugara kwenyu, yakugara kwake. Ini ndobva ndakanonoka kuzvigamuchira kuti zvinoitika. Ndobva ndati zvingaitike here izvozvo. Asi baba Rona vakati handifi ndakazviita, nekuti pane munhu wandakamboona akazviita akazotambudzika. Handimbozvibhilivi kuti vanoita sei anozviita. Saka tazotoya kunoku ndakatorara mbomo. Ndobva ndatorota titori kumusha iko kwandakarohwa chaiko. Vanhu vakaungana, vanhu vari kuesa moto. Patori nemaziguni nematanda, patori madota akawanda. Saka iwo baba Rona vaya vakabva vasumuka nemurume uya shamwari uya. Murume yakabva akanda chifuta muchoto. Saka pari nobva watora waya ndobva watanga uchisandura chifuta ichi yake. Saka nditori kopo ndati zvinoreiko izvozvo. Ndobva ndatoudza kuti ndokutorombeswa kwatiri sei kwari kuitwa. Ndobva ndati ndizvo here izvi. Ndobva ndatodini ndatopepuka. Ndichipepuka ndakamuka ndichivataurira makuseni. Zvikanzi enda kuchechi. Ndikati nhasi ndokuenda kuchechi iwe iri mani. Zvikanzi enda unoona mufundisi wenyu kana wenyu akuite sei akubatsire. Ndobva ndakaenda. Handikatomboti handina kundaziva iroro. Ndakatogara. Ndobva ndazoenda rimwe zuva ndobva ndazvibvunza. Zvikanzi rega nongokuitirai munamatwa, asi zvichadini, pane zvichaitika pamberi apa. Ndobva ndatoti zvikanzi asi chingai kunamata mungochengetedza vana venyu chete. Chengetedzai vana. Ndobva ndati alright. Ndobva ndati saka ndovachengetedza sei? Ndovachengetedza usiku inde ndakararawo yanenge akarara. Saka ndovachengetedza sei? Zvikanzi kuvachengetedza kwandoti ndikuti munongonamatawo nezvavo. Ndobva ndatoti alright. Ndobva ndatodzoka. Ndobva ndatogara tagara. Saka uyu manje nguva dzekuti takunorara manje. Willazi iye mukomana wacho muhombe. Ndikangomuradzika pamubhedha kudai
aitanga kuchema. Pandikamudzikisa kumuradzika pasi airara. Asi ngomucheta chete pambeta uri aitanga kuchema. Chi ndobva ndavafonera sekuru vaya vakambobatsira musikana. Ndobva vauya. Vatouya kudaro. Ivo vanga varipo. Vanin'ina vese vanga varipo nasekuru. Hanzvadzi mwana wanzvadzi yamai vavo nehanzvadzi yangu yange iripo. Ndobva vatoti chii chanetsa? Ndikati mwana asi kurara usiku. Arongorara achichema usiku. Handisizwa kuti chii. Zvikanzi ngatinamate. Ndobva takatonamata. Zvibva tapedza. Zvikanzi ine hapana chandoda kuita. Asi ndoda kuti baba vacho vachere chii? Vachere mvura mubhaketi. Baba vacho ndobva vachera mvura mubhaketi. Zvikanzi ndoda kuti vamwe panogara mbedzi yemwana uyu. Baba ndobva vapinda mubedroom bva vamwaya. Zvikanzi mese handei. Ndobva taenda tese pai. Ndobva vamwaya. Zvikanzi budisa hembe yemwana 1-1. Vachibva vabudisa hembe yemwana 1-1. Yekupedzisira ichona kwaunoti ndobva paine pane ziduma rariripo. Rine chuma chered, chuma chewhite, yange nemakala akangosiyana siyana. Zvikandoda kuti imi baba vacho mubate chunhu ichi muende kunochipisa. Ndobva vakachitora chunhu chiya. Ndobva vakaenda kunopisa. Saka tatodzoka. Ndobva tatogara tagara. Ndobva patonamata. Saka mangwana chimakusindobva vatoti muchiri kurangarira here mashoko angu maerona andakataura. Ndikati ndiri kuarangarira. Zvanzi baba muri kuarangarira here. Ndikati zvikanzi ndobva vatoti asi ndobva vazoti ndaona hapana mwaka. Ndichakubaba pana pavachabhatadza kupagara. Ndikati nei ndandangoitonja kuvanogotadza kupagara sei. Zvikanzi vatu vapadhuze kuda kuita zvakadini. Izvi ndasingatozivi kuti ava vaitotaurawo zvavo vachitopendekera. Asi kutoita angatodini angatoita. Duma iroro ndiye angatorisa munhu achida kutoti atokuvadza chii mwana mukomana iye kuti zvinhu zvake zvitoita sei. Nekuti iye angangogara achingoti manje handiendaita mari. Manje mari ndienda nayo. Ndikati mari yacho ine ichimbobva kupi? Inenge yawanda here kudarika yamuri kutambira iwe. Zvikanzi ndienda nemari. Ndienda nemari. Hazvizvo mune muchadya mukaneta. Mari iyi muchaita yekuramba. Ine zviri kundinetsa. Ndo pandakaenda futi kuchechi kwakunozvibvunzira iri Sunday kuchechi ikoko. Ndobva watoti ichokwadi. Hapana mwaka taona murume wenyaya sei atoenda asatadza kugara pamba nenhau yekuti arikuda kuromba asi achatadza kushandisa mushonga. Ndobva ndati saka zvabva zvatanga kutondinetsa. Ndobva tatogara tagara. Ndopa handifuna takatogara tisati tasvika 8 ndofuna tatoda kusvika 2014. Ndobva ndakazoita nhumbi yauyu. Akaitawo mari zvezviwa. Akabva aitawo mari ipapo achibva angotenga makombi 2 kamota kadiki nerori. Achibva atenga matombo evanhu 4 baba vavo namai vavo nasekuru nambuya 4 nguva imwe chete. Zvibva zvanoitwa zvibva zvapera. Ndobva zvakaitwa muna October 2014. Asi tichingobva ikoko ndopakabva patanga kutoti munhu anga asingacharari mumba. Waingorara munomu mugaraji munomu. Ndaitobva uku ndobvunza ko muchaya kuzorara mumba nguvaye. Ndiri kuuya handisi kunzwa zvakanaka. Kushamunenge makangozvikanza ndiri kuuya chendorara. Izvo munhu akatoita zvakatoita. Ino ndaingozvinzwa kuchechi. Ndo pandakatoti ndikaindingozvigarira.
akasara zvake oenda, asi takanga tongoti inda ndatongojaira kuti ndinongorara ndiri ndega. Akasara zvake oenda, asi tasingacharari tese. Achirara muno mugaraji. Tikaenda kumusha aingorara pai mumota, aisarara mumba, airara panze. Ndofuka pamwe ndomikudza chidzanga akadini akanzi aiti aingorarapo. Ndatopanga kuti paakambodzoka ipapo pane paakatombodzoka futi mumashure. Aita mairona ndadzoka. Ndakatotaura kuti dzokera ndigarisane. Zvakaitika. Ndobva ndatoti hapana chakaipa. Sekuti ini ndine vana newe. Ndine mhuri newe, saka handina chawakanitedzera ndongoita sei ndokwanisa kungokurekerera. Zvakanaka. Ndobva takatogara kwakutobika kwakupedza. Zvezvanzi ndakaguta. Nguva dzekurara dzatokwana. Ndobva ndatozvanzi aiwa handirari ikoko, ndiwaridzire mukicheni umu mamapindana matapurana mumuya. Ndoma ndabva ndawawaridziremo. Ndawawaridzira kudaro. Isu takaenda zvedu unorara. Makuseni chitomuka tirike nzvere panze. Ndakaona mumba musina munhu. Asi ndichibuda panze ndakaona munhu akarara pavhuranda. Akawaridza chibhulangeti chimucheka weredhi nechirare redhi akafuka. Ndova ndashiya kuti zvimbori zviizvi. Handina chandakataura. Ndakanyarara ndangosiya zvakadaro. Ndobva ndadzokera. Mangwana acho vakarara. Ndobva seizvozvo futi vamwe ndiwaridze mandanguwaridza. Seizvozvo mwana mangwana acho ndakatanga kumuka. Kwakutobuda kuona ndobva ataya kwakutondodza ndakazviona nezuro. Ndobva kwakaita 3 days. Zuva rechi4 ndora takazongomuka chingona machira, asi munhu aendi. Aenda kudaro tofunga takagara. Isu takatoenda kuchechi. Taenda kuchechi. Ndobva munhu aitobvawo kuguru akangoshanyawo pachechi pedu zuva iroro. Ndobva toti atondisumudza. Ati mama ndazoona maenda kumba. Asi ndaona maita sei manorwara. Ndati ndingagonorwara sei ndichibva pachechi. Madu kundinamatira ndiwane kundiso. Ndobva vatondiitira munamato wakandiitira. Zvanzi hapana chamuchanosangana. Asi muchanosangana nezvimwe zvinhu zvamuchanoona kumba ikoko. Saka ndakatofunga kuti chiko chandichano. Ndakatofungidzira kuti pamwe asima next door achaya kuzondiitira muedzeri. Ko chii chandichanosangana nacho. Ndobva ndakabva ndaita sei tatorongedza mbatatu yakunokunda. Tichitosvika tichiona irori rababa ronakarira here. Saka nhasi pamwe ticharova kana kutandanisa kuona kuti sei ana endope akatanga kutorova tofunduka. Chibva tatongorova. Baba ibva totaka mairona uyai pano. Ndobva ndaenda kwanzi baba rona vauya, asi pane munhu wawaina. Kati tinozvionera ikoko. Ndobva ndakabva ndatosvika pai. Ndatopinda mumba. Ivo havana kumbodomhoresana neni. Asi vana vavo vakatomhoresana vachotaura nyaya kutodii kutoita sei kuvapa mafoni kutoona mavhidhiyo achiona mavhidhiyo. Asi havana kuda kutaura neni. Ndobva ndakatopinda mumba. Muti achitoshandisa mukicheni. Ndobva takutanga kutobika. Chingoti gare. Amene changonditi ndisumuke ndibude futi panze. Vishime ndopati mama muri kuona here munhu akagara mumota umu. Muri kuziva here kuti ing'anga. Ndikati handinombodi kuzvicherechedza. Zvikanzi zvicherechedze munhu. Ing'anga zvechuwa. Ndikati ndobva ndatobva kwakutarisa ndichiona apa pacho panonzi pachi pamberi pemota mukati macho pakawaridzwa chirare redhi. Pane tsvimbo yebhureki iripo. Ndobva ndatoti ndobva ndadzoka futi mumba. Ndobva ndagara. Ndobva ndatogara. Ava manje ndobva seku
mwana nzadzi yamai vandobva utosvikadzi mairona ndozvachitoro zviya kuti ichi kuti muedzo muchaita sei muchanosangana nawo ndiwo muedzo uyu. Tikati saka toita sei kuti zvikanzi musatombovhunduki imagara matongoitirwa chi muna matokari musatomboriwe nyana kana kutya isu ngatinyarare toona kuti chii chatura zvinhu ndobva tagara. Ivo vakabuda vanga vasina bhutsu vanga ungori netsoka ndobvapinda napagita ndobva vatenderera ndobva vaenda kuseruku ndobva vaenda kukuno ndobva vatenderera fudai ndobva vakabuda. Saka ndakangobva ndatosimbomba ndati lokuna zvinhu zviri kuitika ndobva adzokera zvikanzi NeMurume yemumota zvikanzi ko iwewe sei wandishaidza kuti ndiye kusokuvadza munhu asina mhosva. Ndiri kuedza kuita zvandiri kuita but zviri kuramba. Saka inini ndakupa kuti iwe uite nekuti ndiri kuona mukadzi uyu wakuda kuuraya haana kana mhosva haana chakakutadzira haana chakakukanganisira zviri kuramba. Zvikanzi ndopa vakanetsana kwatanga kutotukana nemunhu uya uya. Zvikanzi ngandifambisire muhara uda kukuvadza munhu asina kana mhosva asina chaakakutadzira iwe ndotori nemhosva naye ndiri kuona iwe uriwo ndiwo nemhosva. Svika ndobva vatonetsana ndobva ramba vanyara akutanga kuda kutochema paya. Zvikanzi hazviiti munhu haana chi mukadzi uyu ndiri kuona asina kana mhosva haana kana mhosva haana kana chakakutadzira uda kumurayire chi tanga kutonetsana paya. Zvikanzi asi inini zvinhu zvangu ndiri kuzvida sekutaurana kwatataita nekuti wanditi mukandigonera muri kutora rori saka rori handichatombokudzoseri ndo muripo kufamba kubva kwandaitako ndisviya pano rori zvechua rakabva ratoita sei rakabva raenda nemunhu iyeye rakatoenda. Tichitarisa kubva kwamakaroora NeMurume inini kusvika pazotanga kuita muzekezeke yamakati pfuma yamakaunganidza kusanganisira imba ino iri kuDhamafosi yatakagara ndeipi kunyange kusanganisira neyamanga muchitaura yakaparara pfuma yamakaunganidza NeMurume yenyu muripo ndeipi? Takatenga mombe tikatenga mbudzi tikatovaka imba kumusha yakangokura seni but haina yosoita marumu akaita seni ine 4 rooms nekitchen but kitchen yacho ndo vakatoipasa kwetoti yakadhirika asi kuti ndo vakatoiputsa kuiputsa chikonzero hanzi handichadi kuiona nekuti munhu wacho handichamudi. Ndobva iputsa mombe makaita ngana? Mombe dzadza kutosvika kuma15 asi izvezvi hakusina kana imwe chete kana mbudzi yacho hakusina kana imwe chete. Mbudzi dzakasvika kungani? Dzaitosvika kuma20 asi hakusina dzakapera dzakaparara dzese kusanganisira zvese nekuti iye aingoipa anga achiri kuita zvejoy aingoenda chinotengesa asi ini handinambobvira ndaidya mari yacho handinambobvira ndaidya yangunodyiwa kwaidyiwa chidyiwa ikoko kusvikira zvapera ndobva azopinda mumota achibva atengesa. Mota manga maitanga tongoti papa nemakombitu nekamota kadiki kaCorolla nerori iroro zviri zvingani zviri 4 zviripo zvakadaro. Ndingati kana kutengera kana mwana siripasi zvaro kana pendi inoita 50 cents anokwanisa asi aitodedzera kuti ndichambodya nyika rutivi. Ndikati imbodyai tichaona pamucheto tichaona kuti ndikatonyatsotoa kuti munoziva here kuti kunyange vana sekuru venyu chaivo vaitodaro vachichambodya nyika rutivi asi vakangozvarwa nyika iriko vakaisiya iripo imi muchangoisiyawo yakadini yakadaro nyika haidyiki asi kuti iwe ndoinoita sei ndounodyika. Akati amhenu ikoko tozviona kana nguva ichaita sei yasvika asi izvozvi zvimanje akuchizozviona kuti zveshuwa zvinopera endewe ndounotoita sei ndounotopera. Rega tidzokere mashure mbichana panyaya yevana vachitaura kubarona anoti mwana wokupedzisira asi wavo and anototi imimi nemashoko enyu ndimakavaudza kuti uyu mwana asi uyu asi mwana
womera mufu. Aipapo vanenge vachinyepa. Ipapo zvamungada kuti regai nditaure. Pavakauya nemukadzi uyu, iyeyu mukadzi uyu wekupedzisira wakazopedzisira kuuya naye, ndo pavakafurirwa nemukadzi iye zvikanzi ukangotaura chete kuti mukadzi wangu akaura akaita mwana, tikangoenda kukoti anosvika achinzi ngaabve pamba nekuti akaita sei akaura. Saka kukoti takaenda vakati mwana wacho ngauya enda kumachinonzi kuma-DNA test. Ndo pakabva pavaomera vakati vakabva varamba nekuti goromoni vanoita for free. Zvanzi imi baba wacho nemwana wacho mutorwa munongouya mutorwa moita chii DNA test. Vakaramba. Saka muri kuti mukadzi ndiye akavafurira kuti iti mwana wacho asi iye ari wavo. Ende vanototi ivo kutaura kwavandoti vakatosvika pakuudza baba venyu makatowirirana kuti mwana ari pano haasi wangu wekupedzisira asi ndewamufu. Baba venyu vakatobvumirana nazvo. Havana kutombonana nababa wavo, havana kutombonana navo. Baba vangu uya pana pavakauya asi kuonana navo havana kuonana navo nekuti vaitobva kunoona mbuya vangu vaigara kudomboshava vachichengetwa nemwana watete wangu achirwara. Saka munhu wese aenda kupi ikoko achinovaona. Saka ivo vakaenda kunovaona kuti arege ndipfuure ndichiona vazukuru. Saka ivo pavakasvika vakanzwa kuti baba vangu vari pano, vakasvika vasipo, vakatosvika vatoenda kunoona umwe munin'ina wangu anogara kugasepo. Vaitoti mangwana vari kudzika kuenda kuboyera. Ndipo vakasvika vasipo, ndipo vakasvika vakati uudze baba vako kuti ini nezvako handichadi ende uyezve handidi kuona vachiuya pano. Vanouya kuzotsvagei ini ndisisadi nezvako. Vari kuuya vachionani ndikati havana kuuya kugara pano asi vari kutongodarika. Munhu angoti rege ndidarike ndichiona chii muri vachitoendawo zvowo kupi kumusha. Noti vangoti handingabvi padomboshava vatongokudzika nebhasi kuenda ndisina kuona vazukuru hazviti. Ikandipfuure ndichiona chii vazukuru. Ende mangwana chimakusendo pakatofuma uchienda nemunin'ina wangu aigara kunzi kuchipo ukuko miriviri kuchitongwiza. Ndopawabva watongoenda ikoko vachibva vatongokwira basa vachibva vatodii vatoenda zvokuzoti kusangana navo kuti azovaupudza kuti mwana wenyani mwana anonzi mufu anotombonana navo haana kutombosangana navo kana kutoonana mumaziso chaiko havana. Ivo havatombone kuti kubva ipapo vanozobvira vasanganisana naye. Ngatiti sekupakugarisana ende sevanhu vanogara vaingone makakatana zvichida makasvika pakupopotedzana ndobva mashatirwa ndobva mambo tinongondidaro zvako but kuti mwana haasi wako but mwana yakata musekanzi wakabhadza musiye usamurove haasi mwana wako. Aiwa ndinombosvika pakutodaro. Ini nguva zhinji handivadairi. Nguva zhinji handivadairi. Vanotopopota ende ndakanyarara. Vagosvika pakuneta zvavafana nemusi wandakati Wilazi akatoti mama muri kuona here kuti mapuranga epadho aya akuda kudona. Ndobva ndatoti akuda kudona zvikanzi arege ndinopuhwa zvipikiri naOscar anoita zvekugadzira mota ndipuwe zvipikiri nesando. Saka akabva apuhwa zvipikiri nesando, akapuhwa zvipikiri 5 achibva kuda kugadzira dho. Anga akatorera atosarwa nechipikiri 1. Vakauya vakati uri kuita chii Wilazi, uri kutumwa namama wako kuita zveubenzi ke iwewe. Kuti angoita zveubenzi sei? Ndiri kumuti ngaagadzire dho. Ndiye atonoti mama ndoda kugadzira dho, mapuranga ada kudona. Siye mapuranga achadoni, siye mapuranga achadoni. Hapana zvaanokwanisa kuita. Wilazi ndobva atotanga kutodi kutochema. Ndopa wakada kuti vadi vamurove mbama. Ndobva ndavabata ruoko kudai. Ndabata ruoko kudai wakabva wabata t-shirt yangu. Achibva mwaura kudai. Ichibva yamauka. Saka ini ndakabva ndaitowo ichibva ndaitowo acha ndibva ndobata t-shirt yauri imba ndaimwaura futi. Ndobva wati ndinokurova ndikati rova. Saka ngogumira pakuita sei pakundi 6.
ndobva tatocheta ndobva tabva ipapo tochera futi mvura apa ndobva svikawo ndibvutira chitini wadotora tini rangu ndikati ndipezve tini rangu baba mwana tini ndi ndakatenga nemari yangu tambo ndi ndakatenga hazvisi zvenyu hapana chamunoda kutomboda kunitorera kuti muinde nazvo mumba ndipei tini rangu ndobva aramba achifamba ndopandakavatera ndobva ndavadhonzera tini riya ndofunga ndakatokuvara pandakatokuvara pange pakatovharika zvapo kati ndakatochekwa newaya yacho patini ipapo ndopandakabva ndatotora tini mba ndarisa mumba. Saka ipapo Willis akatondituka kati Willis akakupindura ipapo asi Willis chakakwanisa kuita ndechekuti akangochema kuti mama uda kumurova indibva ndabata ruoko ndakatobata rukonisa kuti pakamurova mbama yavo neproblemu yaainayo anobva atanga futi kutobhilita kubuda mututu pandatobabata ruoko kudai ndikati kamuda kurova inini musado wemwana ndopavazoti Willis anondituka asi Willis ananguva nakudai vakamutuka havapinduri aramba akanyarara. Ivo vanoti pese pamunoenda kumapurisa imimi ndimunohwina makesi aya mapurisa anoenda kusaidi renyu vari kuti iyo panogona kunge paine kahukama pakati penyu imimi nemapurisa kana kusanganisira kuti zvichida pamwe pane mupurisa wamunodanana naye ikoko kana kuti tu mune zvamakapfeka zvinotyisa zvokuti kana mapurisa chaiwo ari kukuonai. Zvakafanira ndingangoti pakesi ndingangoti zvakafanira pakuti ndakaenda kunoripota ndakirwa mugoti ndakirwa geti mapurisa andanouya oongorora akauya akaona mugoti wakakiwa zvezvo vakaona geti rakaita sei rakakiwa vakati baba mune mhosva ingori pachena zvakafanira ipapa izvezvi vanoti hanzi handina kuiputsa asi ndakangoenda hanzi ndaida kutora firiji kuisa mugaraji asi ndakazoerekana ndabuda nayo panze ndaizoita padzimba ndaisiya kwakuenda kunorara mumba kwakufuma firiji yaisipo asi ivo ndo vakatoitora firiji vakabuda nayo vakaiporovera pasi vakakwedzera madhoo munhu wemasikirepe akauya makuseni achifamba maire apapo akuda kutozvitora maire panext door vakati usatore zvinhu izvi pane nyaya ivo ndobva watozvinzwa ndobva wabuda vakati mukomana dzoka mukomana ndobva adzoka zvikanzi tora zvauri kunzwa kuda mukomana ndobva akatora zvaro izvi zvainzwa kuda ndobva aenda ndobva kwasara chimutumbichi saka umwe wacho anzi akauya enda handisisipo ndanda kubasa zvangu anzi pakabva pauye umwe murume ndobva achimutsa ndobva achipisvika anzi tora zvakuende nacho chinhu ichi ndechangu achitanga nabasa murume ndobva atakura ndobva aita sei aenda tauko kumacho vakubvunza kuti handizivi kuti chafanibata chii ndakangoitoita firiji panze asi makuseni ndakazowana isipo asi ivo ndo vakapa munhu vari kuramba zviri pachena. Alright. Zvakakuomerai sei imi nemhuri yenyu magariro amuri kuita panapa nemurume ndingati murume wenyu nekuti hamusati mapiwa gopura nditi nemurume wenyu musingataure naye nevana venyu vasingataure nababa vavo nemukadzing'ina wenyu murume wenyu chipiri musingataure naye asi muchigara muyadhi imwe chete muchigara mumba imwe chete muchishandisa toilet imwe chete muchishandisa mugodhi mumwe chete. Pakatoma patomborina kana pisi apatomborina patorina because iwo zvakatofanana sanesuro chaichai ndongozoti kana Sunday ikasvika ndodembode isingatosviki zvesunday yacho ndichitoramba ndiri kubasa ikasvika makuseni toenda kuchechi zuva riera tichidzoka apararwi usiku hwese vanonyurara vachienda vakada kudira doro ndamatarisa patebho paindifunga pakadamenti doro kana chii pakadirwa ipapo saka tangopa chikawo paputa nangosiya pakadaro
chopinda futi muteereti apa pacho pachinika pakadirwa buti angachidira buti vachimba ita zvangoita chitenderera imba vese vari tune mukadzi wacho vachimba kuti unozoto batwa neupenyu late achingoimba chete vachitamba vakabatwa vakapedza izvozvo anhasi matona izvo vakapedza izvozvo vanotanga kuti vakapinda mukicheni kona nekona vanoisa ningirikiri chidzama chemhiripiri pakati pacho ubva vaisa buti asi zvinoti vakaisa kana pakaita 3 days vanobva vatsoera uritsvaira buti iri uritsvaira saka ndakati ini zvekuchakurupa mupaseja ndichamukurupi handichakwanisi ivo kana vazoona kuti mani dzinekanyanya ndivachaita sezvo ndovatatsvaira buti iri rinenge rachizowanda rawanda saka zuro vakabva vakatoritsvaira chiritsvaira kubva sita zvakadaro izvo mukatopinda muteereti pachimikirikira pacho pamusoro pakatozara buti rakatoiswa ipapo kunyange pachemba ndozotodira mvura nichitira kuti pamwe mwana panenge kuda kuzopinda muteereti paya vanogona kubata kati anogona kuzogarira ovaiwa nemhiripiri saka ndinotomeka kuti pandinotomuka makuseni ndichienda kubasa ndotanga ndatotarisa kuona kuti hapana iri kuiswa mhiripiri iya hapana iri kuiswa buti ndosiya ndatoita sei ndosiya ndatodira mvura nekubvisa mhiripiri yacho nekuti racho ndosiya ndazvibvisa. Ndiri kunzwa magariro amuri kuita vanzvadzi shuviro yenyu imimi yazvinezvi ingatiti isasawira muchindudza zvamuri kuda kuti zviitike paukama hwenyu nemurume wenyu nemhuri yenyu wakamira sei ndezvekuti chii chandinoshuvira nekuti mukaona ini ndau yakunokoka hakuti ndangoya kuzongonzwa nyaya ndoda kuti ndinzwe nyaya topanana mazano ndichitarisawo shuviro yamuri kuita sei yamuri kuda imimi hongu ndogona kutadza kukubatsirai kuti musvike pamuri kuda asi kune vaviri kana vatatu vakateerera vanogona kuti ndanzwa magariro ari kuita mairona nemhuri yavo nemurume wavo ndanzwa chishuviro chamairona regai tidai so kuti mhuri ive nerudo mumba mayo igare upenyu hwakarurama kuti ivo kana ivo baba vacho vatongodzora moyo kuti ndakuda kudzokera kumhuri yangu ndivirira nevana vangu hapana chinoita sei zvinoramba asi handioni zvichiita nekuda kwenhau yemukadzi anenge aitoti iye mukadzi atopafusa kutoti mairona ngavabve panapa ini ndisati ndipese ndigare ndoshuviro yemukadzi imimo muri kuti handingabvi nevana ndinoenda kupi nevana hapana kwandinoenda handiti sekutaura kwamaita mairona kuti shuviro yenyu ndeyekuti dai baba vanyewenutsa mwoyo wavo mungadero kuti ndivadane vagara apa ndovasvidzira shoko iroro kuti baba hongu ngatiti kana kwaraiti ndovati pane here zvamakatadzirwa nemudzimai wenyu zvamusina kuvataura vokutaurira inini ndiripo ndovabvunzawo ivo kuti shuviro yenyu yamuri kuda baba ndiyei votaura imi muripo ndakagara zvangu pakati apa zvichida ndokanga pakaita kekutanga pamwe sei kuti mumbotaurana zvakatinakei kubva 2014 tozoona pamberi apo kuzvakamira sei nekuti sei ndiri kudaro musati mandipindura ivo vachitaura vanopa imimi mhosva imi muchitaura ndapikawo izvo mhosva iri nani kuna baba arona saka ndoda kuti ndikuti hapana pandisi kuti tiri kukutonganisai aiwa kana zvamakataura baba arona ndo vakatanga indakaita sei ndakazvinzwa zvataura nemudzimai wenyu ndazvinzwa toda kuti timbotanga zvimwe zvinenge zvinyowani mukadzi wenyu akakutadzira ichi votaura handiti ino vatataura ita zvinzwa because vanongotaurawo muchidimbu ndoti amairona baba vakakutadzira ichi motaura muchidimbu ndozovauza kuti imi mubva mataura kuti baba arona hongu ndizvozvo shuviro yangu ndeyekuti tonzoonayo kuti vanoti chii tozodzoka zvedu makuenda kumarume nekumashure hati muri kumashure iwo ndeyekumberi muzosara zvenyu nhamba yenyu ndinayo nhamba yavo ndinayo totanga kufamba ipapo tichiona kuti tinozvigadzirisa sei handiti pakanaka